musoro wegona. Jesu idombo rakaraziwa nemuwazi rakazova musoro wegona. Jesu idombo rakaraziwa nemuwazi rakazova musoro wegona. Akatarisa kumagogo wekutamuzika akashaiwa angamubatsira. Akatarisa kumagogo wekutamuzika akashaiwa angamubatsira. Enda It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari nenguva yaanotipa tiri vapenyu saizvozvo. Ndinoimba hama dzangu tine mioyo ikoko muzere nemufaro romuna Ishe wedu Kristu Jesu, uye nyama nemweya zviri pamwe chete. Hapana ari kurwara pakati pedu, hapana ane nhamo namatambudziko pakati pedu. Tichingokudza Mwari naizvozvo kana usina nhamo namatambudziko muupenyu, usina zviri kukunetsa, zviri kukubata, usiri parufu, musiri kuchema makaungana, asi muri kufara nekupembera muri pamuri ipapo, kudzai Mwari naizvozvo, kuti Mwari ndiye unoita kuti vanhu vave nerugare saizvozvo, asi rugare chaihwo ruriko kumusoro kudenga. Pano panyika rugare hongu runodiwa. Pano panyika vanhu vanofanira kugara nerugare sevanhu vanogara naKristu. Kristu kana ari pakati pemusha panofanira kuva nerugare. Kana pasitorina rugare zvinoda kuti Kristu haazati aripo. Naizvozvo vose vane rugare mudzimba dzavo ngavati Kristu ngaakuzwe nokusingapere-pere. Amen. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, ndinokudza Jehovha Mwari waIsraeri, iye agere pachigaro chake chenyasha panguva dzino, iye wokumusoro-soro ngaakuzwe kubva zvino nokusingapere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu muporesi wedu, wakati pazvipira upenyu hwake kuti tive neupenyu husingapere, tigova vadyi venhaka yeushe yekumusoro kudenga, iyo yakagadzirwa nokuda kweuchenjeri hwaMwari, nokuda kwekungwara kwaMwari neuchenjeri hwaMwari. Naizvozvo Ishe wedu wakazvipira iye kuti ave iye chipiriso chezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti zvivi zvavanhu zviwanikwe nekugezwa, zvikanganwirwe vanhu marudzi nevazati vari vana vaIsraeri venyama vagova vana vaIsraeri pamweya. Naizvozvo imi vana ndinokudanai kuti imi vaIsraeri, ndichidana ndichiti imi vaKristu
ndiwo vanonamata vanotenda kuna Mwari, vanotenda kuna Kristu Jesu ndiye Ishe, ndiwo vanonzi vaIsraeri. Saka paya patinonamata tichiti Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe, tikutaura tichiti Jehovha Mwari waKristu Jesu ngaakudzwe nokusingaperi-peri, kwete Israeri ine mabhomba, Israeri yokuputitsana, Israeri izere nerukufuna nhamo namatambudziko yakadonhera Satani dhiabhorosi panguva ino, kwete iyoyo. Ikoko tinotaura tichiti Mwari haazati ari kwekoko, asi Mwari ari kumarudzi. Mwari akazvibvisa nokuda kwokutadza kwavaIsraeri, akazvibvisa parudzi irworwo, akarituka rudzi irworwo rikava rudzi rakatukwa. Mwari akazvigadzirira imwe Israeri yake yomweya, iyo ine dangwe rake raakapa ushe kudenga napanyika, kuti rigova dangwe kumarudzi ose Kristu Jesu. Naizvozvo Ishe wedu Kristu Jesu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wezvokwadi, munyaradzi watakapiwa naMwari. Nyaradzi uyu haazati aine rimwe zita, haazati ari mweya inoyera, haazati ari midzimu inoyera, haazati ari Pita, haazati ari Andrea, haazati ari Ignatio, haazati ari Paulo, haazati ari mupi kana mupi wamungade kudana mazita angadane mazhinji, haazati ari mazita mazhinji, asi zita rimwe chete raakapiwa naMwari, kuti mumwe munyaradzi, mweya mutsvene waMwari. Zvikakwana zvakadaro, saka zvimwe zvose zvamunodana muchidana mweya zvakaipa, tiripo pano nhasi kuzivisa, tinokuzivisai kudana kwenyu, kudana chaiko chaiko kwazvokwadi, kuti mudane kuna Mwari mupenyu, kwete kudana kumweya yakafa. Ndau unodana kuna Piyo naJamureta achidana kumazita asingazikanwi, unofananidzwa nemunhu unodana kumazita evanhu vakafa, unodana kumazita ayo unoti madzimu nemashango, ndo zvinofananidzwa nemunhu anodana kumazita asingazikanwi emweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari unonzi mweya mutsvene waMwari, ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Hanzi naIshe wangu, ungandituka inini mwanakomana waMwari, ungandituka inini Mwari, asi ndinongoregerera. Ndakauya kuzoregerera marudzi, asi ani nani anotuka nekumbura mweya mutsvene waMwari haazati akawana zororo kana kuregererwa, akatomboregererwa. Naizvozvo ngatiityei mabasa emweya, ngatiityei mweya mutsvene waMwari. Kumura nekutuka mweya mutsvene waMwari zviri panzira dzakasiyana-siyana. Vakawanda vanozviita vachizviita vakachenjera, vakawanda vanozviita vachizvikudza vachiti vakangwara, asi vachitotadzira Mwari nenhau yokuti vanenge vasingazivi kuti kubata kwavari kuita hakuzati kuri kubata kwakarurama pamberi paMwari. Mweya mutsvene waMwari akati, udzawo amai ari papo kuti zvanzi naJehovha zvakati nezvakati nezvakati. Iwewe muprofita obva washandura kutaura kwemweya, obva wataura zvako iwe zvaunoda, obva watoti aiwa zvanzi nemweya amai amukunde, muchazokunda nerimwe zuva, asi pada kuti pangokutwa mwiru namato. Iye mweya ari kuti udza munhu kuti wasunungurwa nhasi anonzi nhasi. Ikoko kunonzi kumhura mweya. Ndo Ishe zvaataura achiti aiwa ani nani anomhura mweya sezvakadai so haangatombokanganwiwi. Saka imi vaprofita nhema munoprofita nhema, muchiprofita zvamunoda imimi zvinobva pamwoyo penyu zvisingabve kuna Mwari, uye Mwari achiti udza vanhu kuti Jehovha wataiwa kwete ndinotaura zvangu zvepamwoyo. Obva waudza vanhu mashoko ako iwewe wosiya mashoko emweya. Kana kuti unotaura mashoko emweya obva wasefa, obva wasiya mashoko raMwari rinoda kuti ritaure naMwari, obva wataura uchisefa zvaunoda iwewe. Ikoko kunonzi kumhura mweya mutsvene waMwari. Ani nani anoona hama yake ikutadza, ngaitsure audze hama kuti hama kutadza mabasa auri kuita haazati ariwo mabasa anodiwa naMwari. Akaropafadzwa munhu anowanikwa achidzora hama yake pakutadza. Dzoranai pakutadza, musarambe muchikushidzirana pakutadzira Mwari. Shoko raMwari haridi vanotadza uye haridi vatadza. Basa renhare riri iri nhau yekuti inofanira kunge richirinda mweya yavanhu. Tinofudza mweya yenyu neevhangeri yaMwari. Tinokufudza imi samakwai aMwari tichikudza evhangeri nekuendesai kuushe hwaMwari kumusoro kudenga. Kwete kufudza makwai aMwari kuenda kutendera kurwa musoro naSatani dhiabhori. Ukatoona mweya wavanhu uchiparidza mweya wavanhu uchienda kunofa nekuparadzwa, obva waziva kuti uri nhume yaSatani.
uri wamwe avo vanavanonzi vaprofiti vabhari nevana vabhari. Mweya yakaipa yakadonha kudenga yakauya ikagara pano panyika. Vamwe vakapfekwa nemweya idzodzo vakadzidana tititi ndidzo mweya dzinoyera, vakadzidi mweya mutsvene, asi kuti vazive kuti haizadii mweya mutsvene vakabva vaishandura ndamweya chaiyo yakaipa inotoziva kuti kumhura mweya itori nemhosva pamusoro peimwe mhosva. Saka mweya yakaipa imhure mweya inokutaura chete kuti isati tiri mweya mutsvene asi tiri mweya unoyera. Ndizvo yazvitumidza kuti tinova mweya ngei hatizati tiri mweya mutsvene waMwari. Shoko raMwari rinotaura kuti potai muchiedza mweya yamunofamba nayo kuti muone kuti mweya iyi zvirokwazvo yakabva kuna Mwari here. Mweya mutsvene ngaiedzwe. Hakuna mweya unoramba kuedzwa. Kana achida kutoramba kuedza uedze usina kukumbira kuda kuedza. Kubva kuba kwako wakapurana kuti ndakunoedza mweya. Toedza mweya ndobvuma zvisipo kuti inini ndine mukadzi ndisina mukadzi. Ndine mukadzi vaini ndine mukadzi mumwe chete. Ndine vana vashanu ndine mwana mumwe chete. Obva waedza mweya kuti uone kuti mweya uchazviona here kuti mweya waMwari unoona. Ndakataura kare ndikati kana kuda kuona kuti mweya watiri kufamba nawo ndowazvokwadi, svika pamweya woti Baba mweya Ishe. Ndakarota hope marume zuva. Ndiudzei hope idzodzo modzidudzira ndisina kukuudzai imimi. Mwari ndiye mupi wehope. Kana dziri hope dzekudenga dzinosvika zvazvokwadi uye mweya anodziziva hope idzo. Mambo akati warota akati ndarota ndida kuti kudane n'anga dzose namaprofiti ose auye kuzoti atiududzire hope idzodzo. N'anga dzikadzaungana zikati mambo tiudzei kuti makarotezva dzaye wainanzi kuzokuudzai maprofiti imimi munofanira kudziziva hope idzodzo zisina kukuudzai. Pakashayikwa profiti 1 n'anga dzose navafemberi vakadedzwa, pakashayikwa munhu akadudzira hope dzamambo. Asi pane muprofita mumwe chete, muprofita waMwari chaiye. Akasvika akati Ishe wangu ndinonzwa kuti hanzi mune hope dzamakarota, asi hope dzirini Mwari achidudza kuti makarota imimi paine mombe 5 dzanga dziripo mabhuru akatanga kutunga mombe achipinda achitungana mombe idzodzo dziri mombe nhema. Chikazi chokwadi ndidzo hope dzadzakarota chidzidudzira sezvawadziona iwo pamweya. Akazvika zvikazi zviri kuzina mwana Ishe pachava nenzara makore 5 basi. Pakava nenzara zvokwadi. Towanonzwa profiti vaMwari, vanonzwa zvedenga, vanoona zvedenga. Kumakereke kwamunopinda, kusvono kwamunopinda, kwamunobata muri ikoko, musatye kuedza mweya. Ndakuedza mweya kunobvumidzwa naMwari. Potai muchiedza mweya kuti muone kuti mweya munofamba nayo ndeyazvokwadi here uye ndeyaMwari here. Mwari haana kurambidzai. Potai muchiedza mweya tione kuti aiwa mweya uchiripo here apa, vachine mweya here apa baba kana mai vachine mweya here apa, kana kuti patogarwa nemumwe mweya wakaipa. Panogara mweya mutsvene, kana mweya wabva pasara amwe deme panogara mweya yakaipa. Mweya yakaipa ndiyo ndinga kuprofita nokuzvikudza kuti munhu atendeuke pamberi paMwari kuti atenda handisisina mweya arume rakuti ndoda kuti ndidzoke paruoko rwaMwari, anoramba achiprofita nemweya wabhuzubhebheri. Mweya wazubhebheri uchibata basa. Ko mweya wazubhebheri unogobata basa, unobata basa. Vasha mabasa ezvakaipa paimba yaMwari. Potai muchiedza mweya munofamba nayo kuti muone kuti mweya iyi zvirokwazvo imweya yaMwari. Tisangovhuma zvose zvinotaura maprofiti. Maprofiti ndo vanotanga namatambudziko epakireke. Maprofiti mabasa avo anozobuda pachena. Vaprofiti vanenge vachinyenga vakadzi vanhu. Vaprofiti vanobatwa vari mumadhiri vachibira vanhu mari. Izvozvozvo ndizvo zvinozobuda pachena. Saka nguva iso taifamba tichiti tirikufamba nemunhu waMwari, izvo aidana nevakadzi vanhu pachiriko. Zvino Ishe wangu anotaura achiti mabasa ako akare kana akanga akanaka, mabasa ako aunopedzisira kuita ndiwo andinorangarira, ese awakaita handimbofa rakamarangarira.
Saka mabasa ese zvakaipa ose aunenge wakuita ndo andichaona. Mabasa ezvakanaka wakaita vatatuazima ndawatadzira Mwari. Kururama kwako hauzokuchengetedza iwewe pakuparadzwa kwako, ndawatadzira Mwari. Kana watadzira Mwari ukazvikudza ukasareurura zvawakaita zvose nyange zvakanaka sei, zvose hazvichaonekwa pamberi paMwari. Wakazvikudza ukaita mabasa ezvakaipa, ukatadza kudzoka kuna Mwari ukaita mabasa ako aunoda iwewe. Zvino vakarurama vaya vanoti takarurama, kururama kwenyu zviri kunzi naMwari mukasaramba makarurama saizvozvo obva matadzira Mwari kuti takarurama kare, takabvira kare takarurama. Kururama kwenyu ikoko kwanza hakuzokubatsirai kana chinhu. Vangava vanhu vanotenda, kutenda kwenyu ngakurambe kuchisimba, uye kutenda kwenyu ngakuregedze kuti kupesana nekutenda kwaMwari kwazvopano. Ndakuti takatenda isusu Kristu, takabhabhatidzwa isusu muzita raKristu, naizvozvo isusu aiwa tisi atadzi tiri vatsvene, obva matadzira Mwari kuti aiwa kana kuti isusu takatosevhwa kare, obva matadzira Mwari kuti aiwa Mwari unotiregerera, ikoko mobva manzi kutadza negoni. Zuva raunofanira ukafa zuva iroro, mabasa ese zvawakaita, zvose zvawakaita kujori kwako wakaita zvose zvinopera pamberi paMwari. Ungatomutsa munhu akafa iwe, ungatonamatira mwana ari kurwara akatopora, ungatonamatira munhu ari kubwiro akatovigwa kuti amuke, obva watotaura neshoko raMwari muzita raKristu Jesu kuti ngaamuke munhu. Lazaro buda mubwiro, Lazaro akati buda mubwiro, asi nezuva iroro raunobva ipapo obva watadzira Mwari iwewe. Zvokuti wakamutsa Lazaro nezvimwe izvi zvakatopfuura, zvokuti mwana akamuka airwara zvakatopfuura. Zvawakuita nhasi kuti nhasi wakuita zvakaipa iwewe, wakatadzira Mwari, wafanira kuti udzoke kuna Mwari. Mabasa ako awakuita nhasi ndiwo mabasa akutariswa pamberi paMwari. Vamwe vati Mwari anotiregerera. Ingava nemuprofiti, ndiprofiti Jeremia akataudzwa naMwari kuti ronga nhaka yako, wakufa gadzirira nhaka yako, mazuva ako akuda kukwana ekuti ndikutore. Muprofiti aadza kusvika pagedhi, Jeremia akaenda kunyengetera, mimba yake akatarisa madziro, akanyengetera pamberi paMwari akati Mwari rangarirai nemabasa angu andakaita, mabasa makuru mazhinji akanaka, naizvozvo Mwari ndirangarireiwo. Muprofita zvakusvika pagedhi, Mwari abva ataura naye kuti dzokera unomunyengeterera munhu uyu, umuudze kuti makore ako awedzerwa panyika. Abva adzoka zvikanzi Jehovha ndakusvika pagedhi anditaurira nzeve dzangu, akati dzokera utaure neprofita, umuudze shoko razvokwadi, umuudze kuti mazuva ako awedzerwa. Nawe haina kuti hanzi Jeremia akatadza, nawe kuti Jeremia mazuva akanga akakwana. Iwewe manje nawe yako ndekuti iwewe wakatadza, wakatadzira Mwari, wakuti Jehovha rangarira mabasa angu. Iwe mabasa angarangariri, mabasa ako akare haangarangariri kunze kwamabasa ako azvino. Saka Mwari achitsungai kusvika pakupedzisira. Zvakafanana nemunhu anomhanya resi, vaya vanomhanya mamarathoni, vaya vanomhanya ma10 km, first 5 km ukavabara rakaita sei, wapakati peresi, obva watanga kufamba kuti ndaneti plus ndambofamba ndambovhura gepu nevanhu vari mumashure, rega ndimbofamba ndisvike ndifamba. Vaya vawasiya vachijoga vaine kapesi kavo, unowana vachifura 1 2 3 4 kusvika vese vakudarika, vese vatosvika. Paunosvika kulaini obvanzi ndiwo wanhamba last, oshamisika kuti ko ndaramba last sei, ko ini ndasvika pahafu ndakavhura bara chaivo chaidewa wavhura bara asi wazofamba hauna kusvika. Kumhanya hakuzati kuri kuita sei kusvika. Tishandira korona iri kutaurwa pa ikorona yeushe yekumusoro kudenga. Shandira korona yako munhu mbune, haizatiri kunomhanya kana kuti unoda, asi kune uyo anoitirwa nyasha. Saka unowa ipapo votaiwa inini ndida kumhanya, inini ndida kubata basa raMwari, ndida kuribata, ndida kuti ndishandire korona yangu inini yeushe yekumusoro kudenga.
asazvizati zikuru anoita sei nomhanya zuva nezuva kupinda ndomazuva ndokukura kwevanhu pamwe sekukura kuenda chana ichichimwa mukaka saizvo ndokukura kunoita vanhu vachi pamwe hakuna munhu unongobva pazviro kuita munhu mukuru ne1 day asi vanhu vanokura shoma nezvishoma vanokura pamwe Mwari achivakudza pamweya nezvipo zvomweya zvichiwedzerwa zvinoenderana navo nekutenda kwavo. Mwari achiti achipa achiwedzera achisimbisa achikudza. Vaya vanomhanya vaya yokuti avaisinomhanya ndo vanozoenda pakunoromba. Ndavakaona vamwe vachiita basa vachiprofita, vakaona vamwe vachiparidza zvokwadi evhangeri yazvokwadi, vakaona vamwe vachifamba shoko razvokwadi, vakaona vamwe vachiita basa iri vachimhanya, vakafundisa kuti vakazvarwa vachimhanya. Vakati saka sei isi tisingamhanye, rikati munobati wozigundwa, rikati munobati murono sekuru kafera. Vakanoona sekuru kafera nedzimba vakamuneneredza nemadziro vakaenda kudzimba dzekumashure vachinyereredza. Vakanoona sekuru kafera vakapiwa simba rechiprofita, vamwe vakapiwa simba rekutyiwa kuti vavhure dzavo, vakavhura avo makereke ekuti vachingotyiwa zvaataura izvozvo vananga sasoro pasi rumwe rendebvuda izvozvo. Amen. Basa rakavakwa nezvakafa rakafa kudhara, basa rakabadzwa nezvakaora rakaora kare. Hakuna muti wezvakanaka unoita zvibereko zvakaipa, uye hakuna muti wezvakaipa unoita zvibereko zvakanaka. Jehovha akataura mashoko achataura kuvaFarisi. Jesu Kristu akanga aponesa mweya yakaipa yakanga iri pamunhu. Munhu hanzi akanga ari bofu, uye akanga ari munhu ane njere dzisina kwana, akagarwa nemweya yakaipa, atore dhimoni pamusoro pake. Apedza kuti dhimoni abvaita bofu pamusoro pazvo, apedza kuti bofu abvaita mere pamusoro pazvo. Munhu rudzika anofunga kuti hakuna munhu angasingamuzivi kuti kuna munhu ane mweya wakaipa uye bofu uye haatauri, nokuti anenge aita zvaanoda ipapapo. Hapana chaari kuona, anenge achiroverarowera achimhanya kutunga vanhu ngemhuka, asina chaari kuona, asina chaari kutaura. Zvikavanhu kuti munhu tinomuziya, munhu ane mweya wakaipa. Munhu Kristu Jesu akasvikapo akaponesa munhu, akaponesa mweya wakaipa. Munhu akaona panguva iyoyo, munhu akataura. Farisi vakati aiwa hakuna zvakadai so. Ukaona munhu achiita mabasa akadai so, anenge achishandisa mweya waZebhebhuri. Ishe akabva asiya zvepamwoyo pavo akati aiwa vanhu ava zvepamwoyo pavo ndikuzviziya. Akavapindura akati saka kana inini muchiti mweya washandiswa pano kuburitsa mweya wakaipa pamunhu uyu, mweya waZebhebhuri here zvamurikutaura inini? Saka kana zvakadaro kuva vanakomana venini maprofita vanoburitsawo mweya yakaipa pakati pevanhu mumaguta umo vachiita basa irori, vane vashandisa mweya waZebhebhuri here? Vanakomana venyu ava ngavachikutonga ini hachakutonga, pedzerana iko. Endai munoudza vanakomana venyu kuti mweya munoshandisa kuburitsa mweya yakaipa, mweya waZebhebhuri. Hapana muchina anoti Jesu Kristu aburitsa mweya yakaipa pane mumwe munhu. Pakati boyi Ishe akaona kufunga kwavo, akaziva kuti kufunga kwavo kwekuda kumhura shoko evhangeri. Akabvaudza kuti ushe hungapandukire mumwe ushe hwavo. Ishe hangapandukirwe nevanhu vake, hazviti. Ushe ihwohwo hunoparara. Kingdom haingatend against itself. Kuti Kristo pakauya panyika pano abva kudenga, Mwari amuisa pamisheni yake kuti aponese marudzi. Apedza kuponesa marudzi, Ishe obva auya ataura kuti zvese ndezvangu, wati siyanai nezvaMwari, namatai inini, musanamate Mwari kumusoro kudenga. Obva azvikudza kudaro. Ipapo tendeka kuti ushe hwakuzvipandukira. Asi Ishe haana kuuya ataura kuti murume uyu. Ishe akauya achiti ndatumwa naBaba vangu vari kumusoro kudenga. Mashoko ababa vangu ndo andinotedza. Vanoita kuda kwababa vangu ndo vanoti hama dzangu. Kuda kwababa vangu ndo kwandakawira panyika. Asi ngati baba vangu haadine inini,
Hakuna uwezo na baba kuzaliwa mwana komana. Sisi uchingiti mchenda, nisatiri mchenda, si baba wangu akumsoro kulega doa chi. Achende. Ishe wangu anaviratana muromo kumurama. Anaviratana muromo kuzikuza kudareka kunama. Jisula kuti ushauri une order. Ushauri une line ne channels. Ushauri haungofaka paradzwa. Da usikuzvipandukira. Zvimwe chetono wakaipa. Satani yapo kingdom yake aikazvipandukire kuti dhimoni ropandukira Satani kuti aizachakumbora Satani. Iye achatonga iye achatuma ndini. Kuti mweya wakaipa wakagara pamunhu. Satani osvika kubvati mweya wakaipa buda achibudisa munhumba make mapinda. Iye arihamise munhu. Saka hakuna mweya utsvina unobudisa mweya utsvina. Musanyepero nevairara vanonyepa vachinyepedza tine mweya wakaipa isusu vasina mweya wakaipa vachieta madrama anenge vachidai. Panoda bhandi, panoda kune bhandi vachedi kana nechabhoko chakagadzirwa. Vaivangada kuti mumaregedzera hwani ndava vanoya vachida kuedzaka vada kukuedzai kuti vaone kuti pane mweya. Zvino inaprofiti makana musikaone munoti munhu ane dhimoni. Kana matodaro chete munhu asina dhimoni akutoparidza evhangeri yekuti pachechi apa hapana Mwari. Achamuraimira profiti asi akumura basa raMwari riri kuitwa ipapo. Saka kana vaprofiti musina mweya garai pasi. Ndo vamwe ada kurwa nechabhoko chake chida kugara chakagariswa pasaidi nofundisa aine chabhoko chake pasaidi chonyengetererwa kuti chabhoko ichi anomborohwa muimwe chete garoine pamweya zvakare aite mvemve pamweya ndabasaide vanhu vari kutamba naro vachari kutamba naro mahumbwe vaishamadira Georgina nezvinhu zvinotyisa zvaMwari zvinoera kutamba mahumbwe machechi madira aGeorgina. The nonsense. Ishe wangu saka akazopinda mutemberi akaona pachitengeswa mavheji, mamwe achitengesa tiki huko, mamwe achitengesa madrugs huko, mamwe achitengesa kachasu huko. Mutemberi akati makajaizwa ini. Akanotora chabhoko akataka kurola vanhu vese apa mutemberi yese ati mbai baba wangu ishanzi imbai kunamata Mwari. Chimwe chagara pakono chiri kutamba chuko. Chiri kuputa ngoma, chiri kukona huko. Imbai baba vangu ishanzi imbai kunamata. Zvinonza zvino manje vamwe vacho vakuzvita vakangwara vakachenjera nokuti vane mafoni. Evhangeri yakanaka dai so tichiparidza vanhu vanenge vachisirana mameseji. Danestoko ka muda mangani ishopu manyari pachecha. Evhangeri ichiparidzwa inoteta vanhu marudzi apone. Evhangeri ichiparidzwa vanhu vari pamafoni vari kutengeserana zvinhu zvavo vhura market place machechi. Tsiura naye bvumai kutsiurwa muri kwamuripo. Paimba yaMwari hapazi pabusiness. Business itai chechi yapera tapedza kunamata Mwari. Mochizoitaurirana zvemabusiness enyu kwenyu kuri sei kwenyu kuri nani tambe sitokunyowani kahuyai mutenge. Kana muinayo mweiburitsa kuti hatinayo pamotapo hemoni mamuya kuzotenga. Kwete kuti evhangeri yaMwari yehusheri kuparidzwa vanhu vari busy pamawhatsapp kutengeserana zvinhu. Stoko yakapinda ndine manyowani akapinda izvezvi. Avazoregeza kama makuhwa iwayo anenge achifamba musheti. Zimai mafoni kana vanhu vakuita zvekunamata Mwari. Tombobvisa pfungwa dzese pane zvose izvi tomboisa pfungwa pachinhu chimwe chete. Saka musingapone munopona seiko? Pfungwa dzenyu dziri 100% pane zvaMwari, 100% kune zvenyu mini zvendo vanhu vari paWhatsApp. Evhangeri yokuporesa ichisvika. Zvino kana yakaona nguva yekutonga mune makunzi hamuna kurinzwa here evhangeri kuponeswa kwavanhu munotara ndingi ndakapotswa neevhangeri iyoyo dzaiva hamuna kupotswa wakanga uripo asi kwanga uri paWhatsApp iwewe ndobva yapura vhidhiyo munhu ari bhizi mufundisi achiti tendeukai ushe kudenga unosvika, tendeukai tsvagai Jesu idombo. Euda vhidhiyo iyoyo stoko yakapinda asikana
dai muri vamwe ramatendeuko, dai muri vamwe ramatsvaga Kristu Jesu mazuva. Jesu ndiye musoro wekona, ndiye musoro wekona, kona yechechi ndiye Ishe wedu Kristu Jesu. Saka mabasa ese atinoita paimba yake ngave mabasa ekukudza baba vake nekukudza iye. Zvose zvatinoita, kureva, kutaura, kufunga, ndangariro dzedu, zvose ngazvive zvokukudza baba vekumusoro. Mumwe nemumwe ngaavake kwake ndima, mumwe nemumwe ngaavake kupinda munhu abate rake banza asakure. Ndaevhangeri tingakuparidzirei, asi kana mukasashanda hamungadyi. Asingapinde munhu haadyi. Atinohamba kaizwa kaiwe ndinotaura pachivanga, asingapinde munhu aite sei haadyi. Asinganovhima hana nyama yaanodya, anodya nemavheji. Zvichigorevei pamweya tichitaura chiti asinganyengetere Mwari mumweya nemuzokwadi angawane ruponeso rwazokwadi rwakapikirwa isu. Nyange makaripikirwa, asina kupikirwa kwamakaita imimi mukasarishandira, hapana kwamunoruwana. Basa huru rakaitwa naIshe Kristu Jesu, aita basa huru, basa rese rakatoitwa rapomirira imimi kuti imimi muchipedzisa. Kupedzisa ndikuri kuti manzwa shoko rakanaka kudaisi mubva mataura kuti aiwa Mwari, nda kutendeuka pamabasa ese akaipa ndinoita. Inini Mwari nda kuti ndibhabhatidzwe muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Nda kuti ndibarwe patsva ndipinde inini munyika ichipikirwa yamuri kutaura nezvayo. Mubva mabva pakuita mabasa ezvakaipa, moita mabasa akanaka. Nevacho vakatendeuka kare, atakatendeuka kare, isusu tinopona ayo hauponi kana wakatadza. Tanga wadzoka kuna Mwari, oreura zvinhu zvako pamberi paMwari, obva waregererwa zvino manje Mwari obva ati aiwa wadzoka panzvimbo. Zvino kataina ndireruri, obva wazvikudza. Zvaro nongoti tambaratasa zii, Mwari anobva anoti uyu akafa achitadza. Aiwa ndakata basa akanaka, wakafa uchitadza iwe, wakafa uchitadza. Zvino vanhu vanofa vari vatadzi vane kwavo kwavanoenda. Kwavanoenda ndokuda zvayabvuma kundopisa. Kwaita vachiti baba vangu Abhurahama madii matuma Razaro uyu akagara pachikwa chenyu kuti aende anotora mvura, nyange donho rezvaro adonhedzera parupangu ndokuti vatende kundopisa. Nganzi aiwa, nyange muchiona naso distance haisvikika, haifambike, hamusvika mutombo, hapana mvura inobeko. Kubva zuva iroro ndiyamufumira akati ndipe mvura, nanhasi ndiyamufumira asi tawana donhwe ari mungosva chete. Saka ndategedze kuva vanhu vachasva, asi ngativewo vanhu vachapona. Kupona kwedu kunoenda nekutsungirira kwedu. Ngatitsungirirei pane zvinhu zvomweya zvaMwari zvakanaka chete, zvakaipa tosiya. Kana woda kuita chinhu, kana wada kufunga chinhu, funga kuti chinhu ichi hachipesane here neushe hwaMwari. Nokuti kana chakupesana neushe hwaMwari, obva zai kuti andikupa kufunga ikoko ndisatendera, nokuti ushe hwakazvifanira. Tinoyavhura basa kuna Mateo 12:46 namba mukati. Mavara makuru aripo: ukama naJesu. Ivai neukama nedombo. Jesu idombo, ivai neukama nedombo. Mozisi akati achifamba nevaIsraeri vachibva Ijipita, vanhu vanzwa nenyota. Mwari akati taura nedombo rikupei mvura. Mozisi nokuzvikudza nekusatenda, pakaratidza kusatenda pane zvataura naMwari. Akati taura nedombo kuti dombo tipe mvura. Akaenda akatora tsvimbo yake akarova dombo akati dombo tipe mvura. Saka Mwari nokuda kwekuti warova dombo hauchapinda nyika yakapikirwa vaIsraeri. Uchafira hako iwe kuIjipita. Ndo zvakaitika. Pakashayikwa kutenda kune zvaakanga anzwa naMwari. Akaisa doubt. Mwari ati nedombo, ndikataura nedombo rikasabura mvura chanyara pakati pavanhu. Pita ndere kurova chairo rikutsemura. Akati asirizvo zvataura. Inawe kusateerera taura kwaMwari.
Zvino kana munhu waMwari chaiye wazokwana akaburitsa vaIsraeri kubva kuIjipita achiti akanzi taura nedombo akarwa dombo Mwari obva amutongera rufu kuti uchasvika iwe. Wati mumwe waprofiti vanenge vaudzwa naMwari kuti udza amai avo kuti mapona nhasi anonzi nhasi. Muprofiti obva atati amai pana pari kuzi naMwari imimi mufonenge munamata tofanira kuti tiite tofanira kuti tiye kumba kwenyu. Munoti achaitwa sei muprofiti? Kana muprofiti waMwari chaiye akadiwa naMwari Mozisi akarwa dombo akanzi nekuda kwaizvozvo uchapinda. Ko vaprofiti wati muvaprofiti vanonzi naMwari udza vanhu kuti zvakati mobva aramba munhu kutaura zvataura ozvikudza. Imi vaprofiti tendeuka, tendeuka, musazvikudze paimba yaMwari. Vafundisi mune simba pamusoro pavaprofiti ava, nokuti vanonzwa zvedenga, vanoona zvedenga zvakavanzika zvaMwari, hazvivape mubvumo kuita madiro aJojina paimba yaMwari. Kumbirai mweya uchenjeri mukwanise kutsiura vanhu ava. Mukaona vaprofiti vachiita munamato emadokero, vachiita munamato izatiri munamato ezvokwadi. Saka pamba Jerusarema tinoita munamato emvura, munamato esauti, mvura sauti nemukaka kunotsa vakadyiswa chete. Hakuna zvimwe zvinowanikwa zvichiiswa pakati pekudiso dzakadaro. Zvino mumwe munhu akauya akati tipei shinda, tinamatire shinda tazodaiso tatadzaira kuti aiwa muprofiti uyu akushandisa mweya waZebhabhuri. Hauzati mweya waMwari wakushandisa panapa. Misai vanhu vakadaro imafundisi, musatye kumisa vanhu vakabasa. Babayo wamirai namato enyama paizatiriyo munamato epenyu pano. Chigarai pasi penyu pamatofamba pakwana. Nawe maprofita tainzwa tichaitumbira tega pamberi paMwari. Musatye kutaura izvo. Hakutara kurumura mweya, asi kugarisa vanhu pasi. Poita order, imba yaMwari neorder. Kana ari Mwari atisungaishinda, aiwa ngatikumbirei vaprofita esi tiunganapo. Vaprofiti ngatidanei kuna Mwari tinzwe kuti Mwari ichokwadi here atara torai shinda tisunge mwana wedu pakumwe. Kana tisunge shinda amai ava muchiuno tinzwe kuti Mwari here atikutaura naye pasi. Kana kuti mweya waZebhabhuri. Ko Mwari anogara mushinda sei? Anogara matsito. Vari panamate matsito. Nauye mvura yesauti, nauye yokuti paine zvinhu zvakabikwa zvomweya zvike zvida izvozvo. Nhau yokuti oye mvura munogeza. Dzimwe nhau dzokuti pakakutenda kwenyu kwaonekwa kwakayerwa, kwaonekwa kuti mungasayabva makabata chinhu hamubve mune kutenda kuti mapona. Saka munobva wanzi oye mvura iyi, endai munogeza mvura iyi zuva rimwe chete. Nhau dzenyu dzobva dzatoita sei? Dzobva dzatopera. Kune vanhu vakaona sana Timoteo vanatobata kudaiwa. Inini kusvika ndabata Jesu chaiye handingatende kuti Jesu akamuka. Vanhu ndezve kuti Maria Magadharena anga aripo navadzidzi vese vari 11 vadzidzi. Bhanabhasi akanga atofa, vadzidzi vasataura kuti taona Jesu. Kandi Timoteo chiko? Ana Maria Magadharena taona Jesu, Timoteo chiko? Ndikatende kusvika ndaona ruoko rwake paakarohwa, paakabayiwa aenda kaburi, ndomanda kuona kusvika ndaona rutivi rwake rwakabvomorwa. Tinoda kuti nditende kuti Jesu Ishe akamuka. Ishe akati kumira basa ravo ravaita kudenga. Ndainga nguva yokugadzirwa ushe. Vakati mumisa presidents kuti amana kuti mumira pfudzi dzakabharuma, mumira gadzira makeke panapa. Pana muchinda asi kutenda pasi apa. Mwari akaya chimhanya Mwari. Timoteo chipi iwewe? Vanhu vese vanotanga kunyeperera here kuti ndiripo. Timoteo akati aiwa mendera. Akabata kuna chokwadi. Akunyaro. Ngoja. Neitoti zvimwe. Makadzoka. Hapana kutenda Mwari. Saka unotenda uchinge waona. Vakavapapadzwa vanotenda kune zvavasina kuona asi kune zvavakanzwa. Sizvatiri kuparidzirai pana. Tendai kune mashoko atiri kuparidzirai ndande yeupenyu. Musava naDoubting Thomas. Mozisi wakati Doubting Thomas akarova dombo anzi taura nedombo. Kurova dombo kurova Kristu. NdaKristu ndiye dombo. Akanzi taura naKristu. But Mwari akasina kuzviratidza kuti aiwa munhu unofamba naye murenje.
waifamba naye murenje ndikristu vachifamba vakafamba so kuchipisa pano paine gore ringe riri mudenga vakafamba kana wausiku paipai mwedzi webva wapenya so gore rovhana bhumira kana vane nzara vaimuka zviuta zvichidonha bva mugore recho asi vanoziva kuti ndikristu zvino vakati vane nzara vaziya vane nyota mwari akati aiwa taura nedombo romupa mvura asi ndokuti havana kuziva kuti aiwa ndikristu watafuka tiri kufamba naye pana kuti ndiye ari mugore ndiye kuti dombo ndiye watataure naye kuti atipe mvura akusvika akurova kristu sanzwisisa zvinhu zvomweya kana mwari ati iwe ita saizvozvo usawedzeredze kana kubvisa pane zvavapiwa zvapiwa ndizvozvo usazviwedzeredze usade kuti zvifadze vanhu usade zvisengese vanhu kana zvichemedza ngazvichemedze kana zvifadza ngazvifadze kwete kuti ndikataura manje iwewe ndiori kuti asi mwari ari kutiudza munhu iwe ndiwada kupima manje zvinotaura manje wakuda kupira hanzi ndakazoona kuti handingazotaura haungazotaura ndiwe mwari iwewe akupa mashoko ati usataure handidi akupa mashoko ungasada kutaura ngasada kupa mashoko iwayo kana mwari akupa taura kana usina kupiwa nyara ragara pasi kune vaya kuti vaprofita nekuti vanoti vachiprofita unoprofita nezvisiri ndaona vaprofita vasumuka vairi vatatu asi iye haana kusumuka yekutambudzika ashaiwa mabatsira kuna vaprofiti vaya vanoti vakaona vaprofiti vairi vatatu vakasumuka vakataura zvataura nedei iye asina zvekutaura anosumukawo inini ndakuti ndisumuke chokwadi chikutaura murume chokwadi chataura kune murume aiwe kutsigireiko chautsigira iwewe hapana chawapiwa gara pasi donzi ndataura ndikaona profiti vakadaro vachita izvozvo vagarise pasi pano pajerusalema isati kanonsenzi dzakadaro izvozvo kana usina kupiwa gara pasi kana usina zvimwe zvinyowani zvokutaura sezvataurwa kare gara pasi ndatikaramba chidzokorodza chitaura zvinhu mumwe chete navairi vataura izvozvo zvatokwana atotenda ndiye atone problem atikati 7 vaprofita vachiporeka zvinhu imwe chete zviri kwezvo naye kuti 6 vaprofita inini we7 nasokoti inini arume ndaratara kudini kuti vanhu vafukidzire ndimumweya chaizvo taratara kudini ndofanati aichokwadi chataura navarume ava chataura nemurume nemurume inini dai madai ayewa gara pasi saka kuesa 6 ndesa vatowanda kuti 6 2 chaivo 2 kana 3 chaivo vakatokwana kupupurirana kuti mweya yapupurirana chinhu chimwe chete kwete kuti uda kutaurawo uda kunzwa kungotaurawo nokuti wamweya uda chekutaura uda kuti ungotaurawo nokuti anziwe uri profiti kana mwari ari kusumuka usasimuka muprofita akapiwa kuti udza amai avo kuti zvakati mumwobva wakuzwa kuti tsigira zvataurwa neuyu vakasumuka vati yoda kusumuka doko wanzisumuka wanzichina taura zvavauzwa namwari kana zvamweta dzungu anzida kutaura varipo vaprofita vanofunza kuti kuprofita icompetition haizatiri competition uri pabasa rume hakuna munhu anopinda pabasa raasina kupinzwa kucheka dzafa vakadaro kazhinji vanenge vasina mweya yangu vakatama vangadamboramba aine zita rekunzi muprofiti ndo vanozoromba garai pasi hakuna chekutaura garai pasi kwirai makomo kana da kuzarurirwawo ndaangazarurirwe mese chimwe chete uye hakuna muprofiti anozarirwa zvese iye mwari aiziva kuti pana profiti 5 panapa anobva pa zvese kumunhu 1 sei mwari ajamba vamwa saka inhauye kuti saka 4 ava havana kururama here pamberi pamwari kana zvirizvo vaprofiti 4 ava ngavagumira kubata basa ngavagumira makomo arume kana zvirizvo ndakuna mwari anopa kuti kereke yese muprofiti 1 ndiari muprofiti amwe 4 akagara
Hapana kana chawaona, hapana kana chawanzwa, hapana kana chawa kutsingira. Hakuna imbalance yakadaro. Basa la Mwari rine balance. Ndakarongeka. Mumwe anopiwa zvimwe, mumwe opiwawo zvevamwe, mumwe opiwawo zvevamwe. Vanhu vobatsirana kuita basa. Taishautaradzi munda mukuru asina cheki ndochi vashoma. Saka navari vashoma togosireko mucheki hwana achicheka chekesa achicheka hwanu. Rake isimba here. Chii? Kana problem isireko alisa problem iri kune ava vasina kupiwa. Saka bata imimi wacho imimi wakanyara. Vakuru vekereke imimi bishop vafundisi. Ndio zvaunofana kunzvera izvi. Kuti mobva magara navo pasi kuti varume imimi inhau ipiko yekuitika yekuti profiti hwani anoprofita kuti panapa hapana here zvamuri kuratidzwa imimi. Mufundisi anobvunzwa kupai munamato. Mufundisi vapei vanhu munamato. Vapei mazuva mairi matatu kusvika vadzoka svondo rinotera. Svondo rinotera tofana kuona improvement kuti aiwa azarurirwa uyu azarurirwa. Asi vasangosumuka vachisimbisa cheka dzaka yai cheka dzaka batai kuti vagadzire pasi. Vekucheka dzaka vatomba tovanyorai pasi kuti ngambomira kwata basa mwedzi wese vambonona mari. Daucheka dzaka iwewe auta confusion pachechi. Kucheka dzaka inoisa confusion pachechi. Confusion. Mweya wasungu wataura uyu wasungu wataura iwewe ne confusion wauya ipapo enda kusimbisa aiwa gara pasi utobvisa basa rikuitwa panapa. Standing yonzi takurai navantu mumwe omira kunoko akabata so, mumwe ouya kunoko otaura obata standing yakatakura so. Wechi3 osvika ipapo unotaura stand yatakurwa osvika obata panapa. Chii chaakabata panapa? Kutakura panapa. Kuda kunzi abatawo asi hapana chakase chari. Vakadaro ngavagare pasi. Imba yaMwari aizatiri imba yeconfusion. Asina confusion yakadaro. Ukama na Jesu 46 namba mukati zuna Mateo 12:46 mawara makuru aripo ukama na Jesu 46 kusvika 50. Wakati achataura na vanhu vazhinji, tarira amai vake navanun'una vake vakamira kunze vachitsvaka kutaura naye Jesu Kristu. Mumwe akati kwaari, hau amai venyu navanun'una venyu vauya vakamira kunze uku Ishe, vachitsvaka kuti vataure nemi. Toita seiko? Handiti mwambonotaura navo madembomira basa vambonotaura nehama dzenyu pano. Akapindura akati naiye wakamuudza, amai vangu ndianiko navanun'una vangu ndivananiko? Ndokutambanudza ruoko rwake so. Akati so, tarira amai vangu navanun'una vangu ava, nokuti ani nani unoita kuda kwababa vangu vari kudenga ndiye munun'una wangu nehanzvadzi dzangu naamai vangu. Anoita kuda kwababa ndiye mukoma, ndiye munin'ina, ndiye amai kuna Ishe Kristu Jesu. Ndidzo hama dzake. Saka tichizwa hama. Pauri ipapo neni tiri hama. Tiri hama nokuti tose isusu tinoita kuda kwababa uye tose tiri vana vaMwari vazuva. Zvatiri vana vaMwari mushe waMwari tiri hama. Zvatiri hama katibvei titsurane tibvume kutsurika. Usazvikudze tani tsurwe. Kuzvikudza ikoko kunotoratidza kuti hauzati uri hama, usati wahama. Uchiri kunze kwemusha unofanira kuti utendeuke udzoke kune dzimwe hama, kuti hama kana dzakagara dziri pamwe chete dzine kufunga kumwe chete, dzine mwoyo mumwe chete, dzine ndangariro dzimwe chete, dzine zvokuita zvomweya zvimwe chete, hadzipesane pakuita kwadzo. Daushe hauzipesanisi, hakuna zvakadaro. Saka ukaona mumwe achiti pio tambreta ginatio obva watoziva kutoti papesana panapa hapazati pane hama nehama panapa, patone vatorwa nehama ari pano. Mweya mutsvene waMwari hakuna pio, hakuna tambreta, hakuna ginatio. Saka ukatowanzwa vakutaura mashoko eiwayo achitaura saizvozvo obva watoziva kuti aiwa ndiyo mweya yaZebhaburi iye yaiparidzwa namufundisi pano.
ndinobva na Ezekiel 1:33. Profiti Ezekiel 33:1 kusvika ku 20. nauye nharirire iri pano kukudzidzisai zvekudenga zvazvokwadi. Nharirire iri pano kuti varume mutendeuke mubve pakutadzira Mwari. Nharirire iripo pano kufudza mweya yenyu kuti musaraswe nendangariro dzakaora, kuti musaite mabasa ezvakafa. Tikavaparidzi tiri nharirire isusu dzekereke yaMwari, navaprofiti muri nharirire yezvekudenga zvaMwari. Naizvozvo basa renyu, imi vaparidzi, imi vaevhangeri, imi vafundisi, mose basa renyu nderekuva nharirire kumweya yevanhu vaMwari. Vana vaMwari ngavafudzwe, makwai aMwari ngaafudzwe. Mufudzi wayo mumwe chete, asi mufudzi wayo anotituma isusu kuti tidzore makwai, tiadzore pakurasika kwavo, tiadzore pakutadza kwavo, kuti vadzoke pamberi paMwari vabate kubata kunodiwa naMwari, kunofadza Mwari. Zvino profiti Ezekiel inoti kudiko pa33. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, mwanakomana womunhu, taura navana vavanhu vako uti kwavari, kana ndichiuya nemunondo panyika, vanhu venyika vachazvitsaurira munhu pakati pavo, vakamuita nharirire yavo. Zvino kana iye akaona munondo uchisvika panyika, akaridza hwamanda, akanyevera vanhu, ipapo ani nani unonzwa kurira kwehwamanda akasatenda kunyeverwa. Kana munondo ukasvika, uchamubvisa, ropa rake richava pamusoro pake iye. Amen. Nhau iri pano inhau yekuti kana Mwari vachiita kuda kwavo, kana Mwari vaprofita zvavanonga vaprofita, voudza vanhu vavo kuti udza vanhu kuti kuchava nekorona, udza marudzi uvaudze kuti kuchava nekorona. Kana korona yapo musabaiwa majekiseni, musabvume kubaiwa majekiseni, ndichakuchengetedzai inini. Nharirire iyoyo ikagarira mashoko iwayo, yobva yaiti kuti ndizoudza vanhu vasabaiwa majekiseni rinosungwa nehurumende, yobva yagarira mashoko iwayo. Vese vachafa nekorona nekuda kwekuti vakabaiwa, vakabhuswa kunzi pupupupupu, vachibhuswa nekuti muprofita haana kuudza kereke, akagarira mashoko. Vanhu vese vakafa ivavo, mweya yavo neropa ravo richaiswa pamusoro pako iwewe. Kana paine munondo urikubva kudenga, Mwari unoprofita achikuudzai. Kana paine zviri kurova mwana wakaipa, Satani ndiyaprofita, Mwari unokuudzai. Hakuna chinoitika Mwari chaanenge asina kunyeurira kereke yake. Hakuna. Zvose zvinoitika Mwari anenge atiudza. Ndiudza kereke kuti pane zvishaurira zvakadai. Batai munamato, nyengeterai pamusoro pazvo kuti mukundiswe, Mwari akurwirei pazvinhu. Ndozvinoita mweya, ndozvinofamba nemweya. Ndobasa reziso rekereke, ndobasa remweya waMwari pakereke. Kwete kuzvikudza pakereke nekunyenga vakadziva vanhu pakereke, aizatiri basa remweya muchena waMwari. Mweya wazebeburiwo. Zvino kana hwamanda ichinge yarira, Mwari aukuudzai pachiprofita chake kuti profita uti zvanzi, pachaita zvakati zvakati, obva wagarira izvozvo. Vanhu vakabatwa nenhau idzi, vanhu vakashaika, ropa rikadeurwa nekuda kwekuti wagarira mashoko ari kutaurwa nedenga, ropa ravanhu iro richaiswa pamusoro pako iwe. Wakanzwa kurira kwehwamanda, ukasatenda kunyeverwa, ropa rake richava pamusoro pake. Asi akatenda kunyeverwa, ungadai akaponesa mweya wake. Saka vaprofiti pavanoprofita kuti Mwari ari kuti pane chiga cherufu pamusoro pako iwewe nehama dzako. Nyengeterera hama dzako dzepedyo kuti chiga cherufu chibviswe kumhuri yako. Jehovha vashora kuti anoprofita zvechiga cherufu sei, ndezvake zvanonyepa, hapana chaanoona. Ubva washora mweya. Rufu kana azouya, chiga cherufu kana chazadziswa, ropa iroro ronzi riri pamusoro pako iwewe. Muprofiti pake apedza, danhauya akunyerera iwewe, wanyevererwa iwewe, asi iwewe waramba kunyeverwa.
ropa iro richiva pamusoro pako. Asi kana ukanyeverwa ukatenda, asi ukatenda kuti zvishiwa pane chiga cherufu ichi, obva watonyengetera, obva wakundiswa, Mwari achitaura kuti uchaponeswa naizvozvo. Asi kana nharirire ikaona munondo uchiuya, ikasaridza Hamani, vanhu vakasanyeverwa, munondo ukasvika ukabvisa mumwe pakati pavo, wabviswa hake nekuda kwezvakaipa zvake, asi ropa rake richaribvunza paruoko rwenharirire. Zvakaipa zvoitika, vanyevereri ava navaprofiti voramba vakanyarara, vogarira zvavo kuti zviitike ikoko. Ropa iroro richava pamusoro pako, kunyange wakamaka munhu, asi kana rakungosvika richibva kumweya waMwari richitiudza vanhu kuti zvakati, unofanira kutovaudza. Zvekuti wakatotimaka izvo zvazvimwe, ndokuti wakamaka munhu wacho wakuudza zvazvimwe. Munhu iyeye akafa chete, ropa rake riri pamusoro pako iwe. Mwari akuita iwewe nharirire kuti uridze Hamanda, iwe obva wati handiridze. Mwari otiridza Hamanda kuti handiridze, obva wazvikudza. Munhu iyeye akafa, ropa rake richaverengwa pamusoro pako. Saizvozvo iwe mwanakomana womunhu, ndakakuita nharirire paimba yaIsraeri. Naizvozvo chinzwa shoko rinobuda mumuromo mangu, unyevere panzvimbo yangu. Saka paipe pavanenge muchinyevera imaprofiti, pavanenge muchiprofita, muri kuprofita panzvimbo yaMwari. Mashoko muri kutaura panzvimbo yaMwari. Chiprofita kana chauya kuprofita achisi chake, achisi chako muprofiti, iwe gara pasi. Uri kuchitaura panzvimbo yaMwari. Ukaramba kuchitaura chiprofiti ichi, wauzvikudza iwewe kuti Mwari hana basa. Wasora Mwari, wasora dare rekumusoro kudenga. Saka Mwari ari kuti, naizvozvo chinzwa shoko rinobuda mumuromo mangu, unyevere vanhu panzvimbo yangu. Kana ini ndikati kuno wakaipa, iwe munhu wakaipa, uchafa zviro kwazvo. Iwe ukasataura kuti unyevere munhu wakaipa panzira yake, munhu uyo wakaipa uchafa nokuda kwezvakaipa zvake, asi ropa rake richaribvunza paruoko rwako iwe. Asi kana ukanyevera wakaipa pamusoro penzira yake yakaipa, uchiti atendeuke pairi, akasatendeuka panzira yake, iye uchafa nokuda kwezvakaipa zvake, asi iwe ucharwirwa hako pamweya wako. Zvino iwe mwanakomana womunhu, uti kuimba yaIsraeri, imba yaIsraeri ndimi chechi. Imba yaIsraeri ndimi imimi chechi. Chinzwa iwe imba yaIsraeri shoko rotaura kwaro. Zvino iwe mwanakomana womunhu, uti kuimba yaIsraeri, imi munotaura muchiti, zvirokwazvo kudarika kwedu nezvivi zvedu zviri pamusoro pedu, tinopera nekuda kwazvo. Zvino tichararama seiko? Uti kwavari vanhu, imi chechi, neupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura chaJehovha, handifariri rufu rwowakaipa, asi kuti wakaipa atendeuke panzira dzake. Tendeukai panzira dzenyu dzakaipa, nokuti muchafireiko, imi chechi. Ndimwari ari kutaura. Mwari hatofari nekufa kwekuzvikudza kwenyu, nekuramba kureura kwenyu, nekuzvikudza kwenyu muchiita mabasa ezvakaipa. Mwari hatombofara naizvo. Mukafa makadaro muchafa muchinzi makaipa, uye muchaenda kuneenda vakaipa. Mwari haafari naizvo. Mwari haafari nerufu rwemunhu unofa achitadza, asi Mwari anofara nerufu rwemunhu unofa achiita kuda kwake. Munhu iye achava noupenyu husingaperi, akafeza zvokwadi. Zvino iwe mwanakomana womunhu, uti kuvana vavanhu ava, kururama kwomunhu wakarurama hakungamurwiri pazuva rekudarika kwake, uye kana kuri kuipa kwowakaipa hakungaparadzwi nako nezuva rekutendeuka kuipa kwake. Nowakarurama hangararami nako nezuva raanotadza. Kana ndichiti kuno wakarurama kuti zviro kwazvo ucharurama,
kana akavimba nokururama kwake akaita zvakaipa, hakuna basa rimwe rake rakarurama ringarangarirwa. Asi nekuda kwezvakaipa zvake zvaakaita, uchafa nekuda kwazvo. Kururama kwedu kwatiinako, tikachengeta kururama uku, tobva tatadza pazuva rekupedzesera. Kururama kwedu uku hakungatirwiri isusu pakutongwa mabasa ezvakaipa. Unotofa kuti fi nekuda kwezvakaipa izvo. Asi kune vasina kururama, vobva vaita zvakanaka, vobva vadzoka kururama kuna Mwari, vanhu ivavanzori vachapona. Saka musazvikudze muchita timapostori, tinotadzira Mwari kuzomureurura zvedu, muchitadzira Mwari negoni. Ikoko kwanzi munhu achatongwa pakutadza kwake. Mhosva dzekutadza kwake idzi achabatwa nengetani idzo dzichamusunga kudai. Nekuti nezuva raachatadza achabva afa achipedza kutadza, obva angotitambura tasazivi, atofa kudaro akutenda kwaJesu. Atoenda kwaJesu, anosvika achibvunzwa kwaJesu kuti kwenini ndimi vacho vaitira zveneka inini kurudei kuno. Ndakatadza pazuva rekupedzesera. Kufanza aiwa wakatadza zuva rekupedzesera, isi manje takazvara tiri vatadzi, tikatadza asi tiri kuno. Iwo wakatadza 2 days chete watoo kuno, asi wakapedza 20 years uchinamata iwe. Saka zvinotogorasikirwa here neupenyu husikaperi nekuda kwekutadzira Mwari. Zvino 20 years dzaenda for west. Dai maitedza izvo munyika 20 years dzacho makafa kudhara. Pana kuchengeta kururama kuti mozotadza zuva rekupedzesera, kuti mozofa madhaimi netsida kufamba mukova panapa. Mukova wamatarisana nawo kuti mupinde muda kufira ipapo. Mari kugara mafira kure uko. Mukova usazare zvitunha uko. Vanhu vapinde zvakanaka. Vanopinda vopinda, vanosara kugara vasara. Ndonhu hawiripo pakunamata Mwari. Zvino nharirire tinokuudzai pachena hama kuti ari pamusoro peimba gara Mwari ipapo, ari mukati meimba gara Mwari mukati meimba. Vakadzi vairi vachava paguyo rimwe chete vachikuya, mumwe achatorwa mumwe achasiyiwa. Varume vairi vachanga vari mumunda vachisakura, mumwe achatorwa mumwe achasiyiwa. Mumwe nemumwe ngaashande korona dzake, mumwe nemumwe ngaaise simba rake korona yake, azvigadzirire korona inogara nekusvika kupera. Ibvai pakutadzira Mwari, ibvai pakutadza, ibvai pakuzvikudza. Batai basa raMwari neutsvene hwaro. Chechi yaMwari ngaibatwe neutsvene hwaro. Haizatiri imba yemahumuro, haizatiri imba yenjuga, haizatiri imba yebhizimusi, haizatiri imba yezvimwe zvinhu kunze kwekunamata Mwari nekukudza Mwari. Varwere vanorwara ngavapone, vasina mbereko ngavapiwe mbereko, vasina mabasa ngavapiwe mabasa. Pachechi kwete kuda kukanda maflyer nekuadvertisa mabhizimusi pachechi. Vamwe vachita padhuga pachechi, vamwe vachita chihure pachechi, vamwe vachikuita vodya nembanje pachechi, vamwe vachimwa ngoma pachechi, vamwe vachipinda vasungira nyoka muchiuno pachechi, vamwe vachinokora matsoka pachechi ipapo. Hakuna madiro aJoshua akadaro, hakuna chechi akadaro. Zvino iwe chechi, tendeuka pakuita kwako. Kana ndakuti chechi ndakureva imimi vacho vatendi vanonamata. Chechi haazadari mufundisi kwete, chechi haazadari muprofiti kwete. Muprofiti akaenda akanomira ega parodha, panonzi pane muprofiti ari kubatsira vanhu. Asi vanonamata Mwari vakaenda vanoungana apa pakona pachinamata Mwari, panonzi pane chechi iri kunamata pakona. Panenge paungana vanhu vanosiva vakachinamata Mwari, pakutonzi pachechi ipapo. Saka chechi haazadari muprofiti, chechi haazadari bishop, chechi haazadari mufundisi, chechi ndimi. Kana Mwari achiti chechi tendeuka, haasara nafundisi naprofiti tendeuka, atarati mimi vatendi kunamata Mwari tendeuka. Tisingasiye imi vafundisi, muri futi part of church, tendeukai. Ivai vakangwara pamwe, ivai vakangwara pabasa raMwari. Nemi vaprofiti munoita kuita kwenyu imimi, muchiti Mwari ati, iye Mwari asina kuti. Tendeukai kuna izvozvo futi, nemiwo futi muri chechi.
Chechi chataura chiti chechi dzangu idzi dzinofananidzwa nemuti una matavi. Davi rimwe nerimwe risikaite zvibereko rinochekwa rodabura roiswa mumoto. Saka ngatiregedze kuva matavi asina zvibereko, ngative matavi ane zvibereko. Uyezve kana ndikati kuno akaipa zviro kwazvo zviro kwazvo chafa, kana akatendeuka pazvivi zvake akazoita zvakarayirwa nekururama, kana wakaipa akadzosa zverubatso, akadzosera zvezvaakanga apamba, akafamba nemutemo yeupenyu, asikaiti zvakaipa, zviro kwazvo chararama, haangafi munhu. Hakuna chivi chimwe nechimwe chake chaakaita charangarirwa pamusoro pake. Wakaita zvakarayirwa nezvakarurama, zviro kwazvo uchararama. Kunyange zvakadaro vana vavanhu vako vanoti nzira yacho haina kururama, asi kana vari ivo nzira yavo ndiyo isina kururama. Vaya vanoita kuda kwavo vanenge vachiti chechi inotisungirira zvinhu, chechi inotisungirira mutemo, chechi inotiti isu vakadzi tisaruke musoro, chechi inotiti isu vakadzi tisapfeke matrauzi evarume nembababa idzi, chechi inotisunga isusu mitemo yedu, human rights ema50-50 edu yevakadzi. Tinoishaya kuti ikoko kutaura ikokoko, muchitaura muchiti nzira dzaisha hazina kutiruramira isusu, muita kuda kwenyinyi, ikokoko ndokunonzi kuzarurama kwacho. Saka paipa dzokuparidzira chana mai garai pasi. Mwari haadi kuti mire kumberi kereke muchiparidza muchita basa raMwari saizvozvo. Garai pasi. Mwari anoti mukadzi anofana kuzvidurura ozvidzora aine kunyara kwose. Vakadzi ngavadzidze nekudzidza nekunyara nekunyarara mukereke vaMwari. Vachaponeswa nekuzvara vana nekutenda, vakarambira vari mukutenda muna Kristu. Ndiko chete zvako pasisa ine mupinde. Hamuna kupiwa zvakawanda, asi zvamakapiwa zvacho zvidiki izvozvo zvikuru kwamuri vana amai. Vakawanda vacho havana kurambira pakutenda. Vakawanda vacho vakazvitonga ivo vakati nzira dzacho hadzina kutiruramira, tine nzira dzedu dzatinoda. Mukafamba nenzira dzenyu mukatondora imi, mukafamba makatondora. Mukarukwa musoro mukafamba zimusoro rakakura kuda isu, rakarukwa madhiredzi machichi zvakasiyana siyana. Vakafamba matsambambamba, vamwe vakandotenga hembe dzevana under 6 years, vakatenga kahembe kemwana akapfeka ikako kakashoti kadiki kudai. Kutenga kuma under 10, kupinda mushoti under 10 iriku. Kuvudza kuti vangatengera mwana wake apo ndiye mukadzi mukuru, anotopfeka hembe dzevana. Dara vakataura mwoyo dzavo, vakataura vakataya kutonga kwashe nekururama kwashe hakuna kutifanira isusu, tinokururama kwedu isusu. Mwari ndozvaarikutaura panapa. Kunyange zvakadaro vana vavanhu vako vanoti nzira yaShe haina kururama, asi kana vari ivo nzira yavo ndiyo isina kururama. Kana wakarurama akatsauka pakururama kwake akaita zvakaipa, uchafa nekuda kwavo. Uye kana wakaipa akatendeuka pakuipa kwake akaita zvakarayirwa nezvakururama nekururama, uchararama nazvo. Kunyange zvakadaro munoti nzira yaShe haina kururama. Haiwa, imba yaIsraeri, iwe chechi, ndichakutongai mumwe nemumwe zvakafanira nzira dzake. Manzweremembe, hanzi naMwari, iwe chechi, ndichakutongai mumwe nemumwe nenzira dzake dzaakafamba nadzo nezvaakabata, ndichakutongai. Kunyange zvakadaro munoti nzira yaShe haina kururama. Vaya vanoruka musoro, vapenda nzwara, vanobleacha, vakati nzira dzaShe hadzina kuda sei, hadzina kururama. Ndama rakandizvara ndiri gorosvipa, ndaida munhu mhosva newe. Saka Mwari haana kururama. Nzwara dzangu dzidiki, ndada dzirebe kudaio. Saka Mwari haana kururama. Nziye dzangu dzidiki, ndada dzidaiso. Saka Mwari haana kururama. Bvudzi rangu chairo ikiki rine nharo ari kure. Saka Mwari haana kururama. Ndaida rechirungu ndokuti ndinofamba ndichiti nzira dzaShe hadzina kururama, ndokuti inini ndada kufamba ndakapfeka kashoti kachiti.
takaisa makumbo panza aya achita zvanoda. Saka nzira dzacho hadzina kuiruramira. Hande zvamuzvamene vakati ai 50-50 toka nemurume ndita zvandoda toka ndega do it myself. Saka muchira kuti nzira dzacho dzakase hadzina kururamira. Ndomuromo wacho mashoko ese ango mashoko asi shoko chairo nderekuti nzira dzacho hadzina kururamira nini. Amashoko kutaura ivanhu anotaura pachishoko chairo Mwari akachizwa kuti hazvina kururama zvamuda kutiitisa. Nzira yenyu Mwari haina kururamira inini. Handiri nzira yamada kuti ndiite inini. Ndokuti ndinoisa nzira dzayo muromo unopenda red kudai utano munhu anevapa kuti aropa kufamba nayo izvo zvivamba kunoko wakadzi kunoko wakuwedzera nezvinowedzerwa botox nowedzerwa alipisa vanhu apedza kudai izvo zvimalips uvhani pendi apedza penda kungo zvese zvikotaura kuti nzira dzenyu Mwari hadzina kururamira imi. Zvino Mwari ari kuti Mwari ataura abva atopedza chapter ribvaperera ipapo hanzi naMwari kunyange zvakadaro munoti nzira yashaina kururama. Aiwa imba yaIsraeri iwe chechi ndichakutongai mumwe nemumwe zvakafanira nzira dzayo. Saka naye mwana nguva yekutonga usazoti mwana mutonga zvakarurama. Aiwa makatadza ndakurama makaisa nzira makaisa mbuzi risaziri renyu futi rakafa rakate kapita ziri renyu ukaisa maiyero zvinhu zvenyu mukapenda muromo mukaromba mukaita mukapfeka mashoti tivana adiki makumbo ese ari padzapa mukapombesa nyika ikafamba ichi buda rutezo rwii varume vakapomba nokuda kwekufamba vakashama mukapombesa nyika ndizo mhosva dzenyu dzamuchatongerwa. Saka dai muri vamwe dai matendeuko dai matsvaga dombo dai Jesu ndiye dombo kona yakaitwa kona yeimba kona yechechi. Saka kana iri musoro wekona ari yechechi uriwe chechi iwewe iye ndiye kona yechechi zvirava kuti Ishe ndiye anofanira kubata ushe mauri iwewe. Shoko rangu rinotaura kuti Mwari Baba vari kumusoro kudenga naIshe Jesu Kristu nemweya mutsvene waMwari vachabata ushe mumwoyo medu vachagara mutemberi nami. Iwedu itemberi yaIshe. Zvino temberi yaIshe ndiyo yaonesa lipstick. Temberi yaIshe ndiyo yaunonyora matatu. Temberi yaIshe ndiyo yaunobleacha. Temberi yaIshe ndiyo yaunoisa maeyelash woisa bvudzi revanhu vakafa risingazivikanwi richinowedzerwa bvudzi rako. Temberi yaIshe ndomada kuti mugare munhu akasika denga nenyika. Mwana tagare mutemberi yakasvipa kudaro. Dai muri vamwe dai matendeuka dai muri vamwe dai matsvaga dombo richiri pedyo ndaseri kweguva kuna munamato seri kweguva kuna munyengetero. Basa redu renharirire tiri nharirire rikuudzai kukutsiurai kuti dzokai panzira dzaShe. Nharirire inokuudza hama uri kwauri ikoko kuti dzoka bvuma kutsiurika usazvikudze. Kuzvikudza imwe mhosva futi iyo yemavara yakababa wako Satani Diablo. Mwari haazvikudze. Unozvininipisa unokudzwa asi unokudzwa iye unoninipiswa. Musazova vanhu vachaninipiswa. Mwari unozviona kuti kuninipisa asi kana Mwari akuninipisa munoshuvira dai mafa zvei. Nenzeve dzokudzwa ngaanzo zviramwe yapakirei kudzwa nokubwinya namasimba ose zvive panzvimbo yenyu Jehovha vazvinhu zvekusingaperi. Amen.